kazhinji ndine zvinhu zviviri zvandingarevedze. Ndine dare hombe randinotanga kuita. Ndisati ndatanga kukurukura kuti zviri kufamba sei, ndinoziya dare. Kuziya dare kuona kunyika dzimu kuti zvandauya ndikareverwa nepwere zvakarereka kusadi kwake here kana zvakarerekera kuhomba rume yake. Handiti nekuti munhu anogona kupinda mudare achirevedza zvinhu zvakasiyana siyana achiitira kuti kusaidi kwake kunge kuchisara kwakachena. Saka sasekuru vane uchenjeri vanoziya dare, voona kuti mamiriro enhaurwa iyi yakarerekera kumudzimai here, yakarerekera kuhomba rume here. Kana yakarerekera kumudzimai, mudzimai akashanjira mukati mechivara kutsanangura kuti ndokubuda nditi abuda mukati mechivara, homba rume yake yakauya akati sekuru, haranga yangu ndiri kuifungira kuti ine kuita kwairi kuita kusisinei neimba yatigere, iri kubuda ichidzoka mukati memumba. Ndingaziye sei kuti sekuru haranga yangu iri kushanjira kunze? Ndine zvinhu zviviri zvandinoita. Ndinomupa mushonga kana kuti anouya nehembe yaharanga yake, ndoiwacha, ndomupa, ndoidzorera kumba. Paanoidzorera kumba, haranga yake akangosvika akabata hembe iyoyo, zvinhu zvese zvinobuda pachena. Kana anga achishanjira, zvinhu zvese zvinoita sei? Zvinobuda pachena ndisati ndaita zvinhu zvakawanda. Asi tikaona kuti zvabuda pachena, haranga yairi kuramba ichitedza tsoka dziya isingade kukura, ndo pandinobudikidza paya pandorevedza kuti ndakukupa kwatinoti kusunga, takukupa makii. Takupa makii, pane makii akasiyana. Ndora ndinorevedza richiri rukawo. Pane rukawo refish, pane rukawo renyuchi. Handiti pane rukawo rwekunyanya kutorwa nevanhu nderwe mughoti. Mughoti anouya nemughoti unoshandiswa namai. Amai tobva tataiwa rega ndipinge pamughoti ipapa, achingonobata mughoti uya ndatopika ndasunga. Handiti paanonodzokera kumba akangonosangana nemunhu atonamira, kutsanangura kuti vanhu vanamirana. Handiti vakutofonera sekuru kuti sekuru, vanhu zvavanamirana todii? Ndo pandinorevedza paya kuti kana vanamirana vakundidana, odzorera kumba achireva kuti mukadzi wangu handisi kumunzwisisa. Right. Aya nemughoti uya ndinougadzira mudare mangu. Right. Ndobva ndamugashidza zvakare. Ndamugashidza obva adzokera nemughoti. Mukadzi wake achingosvika achingonobata mughoti, achingonobata achiti varega tibike, ndine ndatosunga. Kungobata kwaita ndatosunga. Ndo panewe kunamira wanetsa. Ndo zvatiri kuita izvozvo. Asi kana ari murume handiti mukadzi akauya akati aiwa homba rume yangu yanetsa, anouya nechipfeko chake, maboxer short edu asvika maboxer short ndo randinogadzira. Handiti parinodzokera kumba, imimi mabva kwamabva ikoko rinoita sei? Rinobva raita sei? Vangoita zvavanoita. Asi kune varume handina kuisa rekunamira, ndakangoisa rekungoti anoita zvinhu zvakasiyana siyana. Ndakaisa refish kana kuti renyuchi. Refish haubvise tsoka dzako mubhaketi, kungobvisa chete atoma makwati. Renyuchi pawaitira ipapo musikadzi waunodziona dzazara panze, hakuna kwaunoenda, kusvika waita sei? Waonekwa. Muno ndo zviri kutoitika muZimbabwe. Aiwa nasekuru Soko. Nasekuru Soko. Munhu anotanga chihure, vasikana vedu yayo manjusu. Munhu wese akuzvitira nenjusu ana achingofungira kuti akadana nevanhu vakawanda ndikadiwa zvakanyanya. It's a spirit, haisi njusu. Tutara zvemaspirit, marine spirit. Handiti ofichi munhu wese anosvikirwa nenjusu anongofungidzira kuti njusu dzese dzinotaura chirungu. Handiti saka inini exam here ndinotaura kuti zvinhu zvese zviri kurevedzwa zvizhinji ndezvemanyepo. Hakuna shavira chure njusu, ingori a possessing spirit yekuti munhu agutsikani. Munhu anongonzwa kungoramba achingoita upfambi husina maturo. It's a spirit. Handiti
mukabvunza munhu ari murodhi kuti iwo uri kukecherwei, anongoti ndiri kungoitira kuti ndidye ndichiguta for fun. Fanike vana vedu vemazuva ano vamwe vacho anongorara ari kubhawa for no apparent reason. Uri kuuya kubhawa for the sake yekuti uri kuita exposure here, kana kuti uri kuda kurelifa here, kana kuti uri paholiday. No. Popularity, kana nditaura kuti popularity ndikutaura kuti 85% yana manjuzu mauri. Anditi 85% hapana musikana wamunoona anouya kana mudare masoko achiti inini sekuru ndakaudzwa kuti ndine dare renjuzu, ndikuda kuti anongondudza kuti handina murume, ndikuda murume, saka injuzu. Ndo pandikutaura kuti ndo mapossesi maspirit ari kugara vana. Asi kwese kwavanoenda vanhu vese fanike ng'anga dzeharare anditi dziri kunyebera vana kuti akangona musikana ari yellow bone ofataiwa uyu mwana uyu une njuzu nekuti munhu yoyo she's light anditi iye wacho ari kutaura izvozvo is possessed nemhepo yakaipa. Ndosaka ndatsanangura pandakati mhepo idzida kupatsanurwa, vanhu ndavasanyeberane vachibatana uso vachiti nekuti ninga anoita chakati nekuti ninga akaita chakati. Inini handina kuuya nekunyeberana, tinouya nechokwadi nekuti toda kuti chichinje chivanhu chedu chiri kuuya nechatichakapiwa nechataiziya tiri kuradzikwa chishanduko. Handiti munyatsoona mafambiro azviri kuita.